So my worry now, ndekuti dare 1 harirambi richintatena the same case katatu. Handizvo? Kana dare rinoiri headman atadza nyaya anoikwidza kuna mama. Kana munhu asina kufara nezvataura naheadman anoappeala against that decision. Ende dare raanoappeala kwariri nderamama. The same applies kunoku munhu asakafara futi anokwanisa kuenda kwaikoti. And it. So the same court cannot act again as an appeal court. Azviitiwa. Handizvo. Ndo nyaya yangu yekutanga. Yechipiri ndeyekuti I cannot change a decision that was made nemunhu akanga aripo before inini. Because chaakufana kuitwa ipapo is to appeal against that decision uchienda kwe-higher court of appeal. Titesi. Nyaya hairambi ichidzoka muchii. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasa. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasa. Zvese zvandere zvechokwadi. Zvese zvanchataura ndezve chokwadi. Vachabatwa nemhosva. Vachabatwa nemhosva. Mwari aribatsira wangu. Mwari aribatsira wangu. Right. Pamusoro mambo mutasa adare vana vabanana mai pamusoro ini ndinonzi Vitorini Maringeti. Nhau yangu ndemugano naMarondo. Ndakapiwa munda ndichiganurana naBaba Cephas Marondo 1996. Zvadaro takagara pamusha ipapo ndiri kuganurana naBaba Marondo zvakanaka. Handina kana zuva rimwe chete Baba Marondo rakauya kwandiri achiti apa Maringeti mugano washaisha wapuka wazodai. Pamugano ipapo Baba Marondo takasvika waisa waya yawo wanga watoisa fositirazi dzawo dzewaya patone mugano kare. Ndokugara dhundo rekutanga kubva muwaya imomo ndo mune gomba randakaforoma zvidhina rechitu ndokuronga ovhoni. Tadaro tiri kubasa iro riri mukuitwa. Vanasikana vaSamarondo umwe wacho ndiye watakatopa basa rekuticherera mvura aitori mukamucheche kake. Mai vake vari kutouya vachitoreza mwana ipo pabasa irorero. Takagara zvakanaka makore esaya. Baba Marondo vari wapenyu nambuya Marondo vachizoshayawo. Handina kana zuva rimwe chete randakadaidzwa kudarira sabhuku kuti wapuka mugano. Kana iwo Baba Marondo kuti mwanangu uya apa wakudini. Handina kana zuva rimwe chete randinorangarira. Takararama zvakanaka. Ndokusiya vana wavo washaya wakomana 5 nevasikana. Tararama kudaro ndakazoshama inini 2015 ndiri kuona raSamon kubva kwaSabhuku Mudowaya. Ndabva kubasa iri Friday ndiri kusvika kuma7 manheru ndiri kugashidzwa tsamba nemudzimai. Tsamba yayo zvezvikanzano pauya mupurisa waSabhuku hanzi muri kudiwa padare namugano naMarondo na8 o'clock mangwanani. Asi imi pari pamakazombosarawo muchipinda muyadhi mavo muchitemawo ere kana kuti kudii zvikanzayo hatina izvo. Katano kunoedza. Zveshuwa takarara kwakaedza. Mangwana nguva ichikwana takati kuda kutogadzirira kudzika takatoona Sabhuku watotuma nhume yake hanzi maakudiwa. Takadzika pamugano paya kwakusvika titoone Sabhuku wane vanhu vavo dungwe raitodarika vanhu 20. Ini ndindega ndiri munyowani munyaya iyoyo. Kana runyere kupori kuti kune nhau yemugano ndakanga ndisina. Ndakatongozvinzwira ipapo kutotanga kuzvizivira paSamon. Katano zvakanaka kwakugara pasi. Mari dzemahwanda dzakudiwa ini ndandisinawo mari yacho ndandisina kugadzirirawo. Kwakutongonzi uyu ngaachitaura. Bernard Marondo akapatsana ngoro yake achipa umbo hwake achiti iye kubva muwaya yakaiswa naBaba takanzi uku munozonama tinakazoguma mumonya kusvika kumupwanda. Asi uku kubva ipapa muwaya imomomo munozosungira mbudzi kutema huni nekunamatira. Ndo umbo hwaakapa ivo baba. Mugano iwo waari kutaura iwo uri kutopinza nechekare ovhoni yangu negomba riya rakakanyira ovhoni. Inokuona kuti ndiri ndega panapa vanhu vauya vakawanda. Handina kumbopedza nguva nawo ini. Ndakangosimuka ndikati pamusoro Sabhuku ndobva ndaenda pamugano wewaya yakaiswa naBaba Cephas Marondo yandakasvika iripo. Ndobva ndangovabatira ndikati mugano wangu uri panapa ndowandoziva. Vandakaratidzwa Sabhuku ari pano nemupurisa waSamande. Ndo zvandiri kuziva ndo mugano wandinoziva. Handina kana kuseri kwandakaenda kunorima kana kuti kudini. Ndo zviri panapa izvi. Handina kumbotora nguva ipapapo. Handina kuziva kuti Sabhuku wanga wauya zveneimwe nyaya indisiri kuziva futi. Varume vakanga varipo ndovati no Sabhuku iyi kana yakadai ine mugano kudai yazvitonga iyi mati ingavhikika ere.
Zvikanzi mire simukai uye kuno kuti runde masure masabhuku takunanga kumukomba kwandaimwawo mvura mukamukomba ikakako takwidza nemukomba tikundotera masure masabhuku kwakusvika pasosi pandaimwawo mvura ndina ndakatanga kuisa pombi imomo muchidiridza unda womukoma ndokwaisvikira mvura tiri kudiridza ipo paya sabhuku akatotanga ngoti kuita iro hatina kuziva kuti zviri kutaura kuti iyi pombi ndira kuti itobvei pombi ngaibviswa iyi umwe anozomwawo papi kochi semunhu ndandagadzirira wangu ndine urongwani waningina yekutenga mapombi tatatotenga 35 roads zedu taita loan yedu kuvheo tatatone 35 roads zedu zadzapo handina kuzviita nyaya yakakura ndakabva tangobvisa isu mapombi kwautonanga kwamutarazi kwakuisa mvura yedu tararama kubva muna 2015 imomomo sabhuku haana kutiudza kuti zvaaona pamuganhu wandamuratidza zvakamira sei azvitonga sei ndakangofungidzira kuti pamwe wanzwisisawo zvaanzi nevadare wakanga varipo muganhu uri apa ndofunga musabhuku muriwo zvona ivhikiki ndokungoshanda maactivities andaingoita mumunda mangu semazuva ese after 5 years tabva nasabhuku apa ndakazona rasamoni raakubva kwasamanga warishe nhasi ndo wakadarika nepamba pangu wachindigasidza wasamoni ranga rakanyorwa kuti Victorine Maringeti versus Gibson Marondo. Ndochitobvunza nawo nemudzimai baba iwe anonzi Gibson Marondo pamarondo ndiani vane pamarondo vese towaziva no problem zita redu rapia plus tadaidzwa pamwe tichanomuonerawo kumberi ikoko pamwe mumwe womunhu zuva rakakwana ndobva taenda kwashe Samanga. Bernard Marondo haana kuchinja umbowo hwake hwaakapa apa hwekuti tinobva pamupwanda pamuonya kusvika kumupwanda kubva pawaya yababa takanzi uku munozotema huni kunamatira nekusungira mbudzi. Lloyd ndiye akanga aripo pamazuva acho nearipo arishe nhasi. Lloyd akabvunza ishe Chekufa wakati Changamire musati maishe makanga muri sabhuku mune here wamakambopa munda muchiti iwe unoguma apa asi uku unozonamatira kusungira mbudzi nekutema huni. Changamire wana mazwi akawanda vakapindura ndakangonzwa achiti hatina kwatakambozvinzwa. Changamire watendeukira kuna Lloyd akatendeukira kuna Bernard Marondo akati Bernard Marondo alright ngatiite tasimuka pano nhasi pamuganhu wari kutaura une here chiratidzo chekuti tingati wakasima mumango kana kuti mafaiba kana kuti mugamu. Zvikanzi hapana. Zvikanzi kukutaura chokwadi nyaya yako iyi hauna ofisi yaunonopinda zvanga zviri kunyorwa maminitsi awo ikokoko vandakangoona vachinyora hauna ofisi yaunonopinda nenyaya yako ichinziri right. Zvikanzi nyaya yadi yakutonopera vakasimudza ruoko Marondo kata Changamire taifunga kuti dai tadzika kumunda vatanzi $10 takabvisa mari ndokubva tadzika kumunda. Kusvika kumunda zvakabva zvanoita opposite zvatongwa kudare nezvakuitwa. Ndakasvika nawo wana Lloyd nevarishe nhasi avo ndikavaratidza muganhu wewaya ndopa wachitanga kugadzira zvemuganhu mumwe mutsva pakati kusiya uyu uri kudiwa neuyu wabva wagadzira umwe wabva wasiya futi wakapiwa vaSamarondo kare. Anyway takararama kwakundogara hedu tikusenza tikushanda inzvimbo yandandagara ndichitemera miti ndichiita zvese kutsvaga mapegi angu emadomasi saka ndakangoendera mberi ndichishanda ipapa. After 2 years 2024 last year ndakaona zvesamoni rauya ndakwira zvekudare rauya rachinzi Gibson Maringeti versus Bernard Marondo. Ngatiende tinonzwa kwakusvika ikokuya dare rakatitongera nyaya paseri anga aripo chete ndiye aishe nhasi. Panga pane mumwe anonzi Raymond Samanga naMoffat Samanga ndo vakanga vakutonga nyaya iyi. Uyu akangotsanangura nyaya yake nokuti yanga amhan'ara akati Maringeti uri kunditorera munda wangu zvisiri pamutemo uye maspiringuro ake ari kudiridza dzimba dzangu ndobva atogara pasi. Ndobva ndasimuka ndakuchiona dare riri apa kuti pakutongwa kwayakaitwa paseri vanga vasipo vanhu avo chireka ndinyatso kuvatangira payakatanga tirege kuitumbura padumbu vajekerwe nekuti ogona kuzosiya dzimwe pfungwa kumashure dzichizokwanisa kubatsiridzira munhau yedu kuti vaone. Kuda kuti nditi nyarara wakagura here muganhu wakagadzirwa naChangamire ndikati ndo pamakauya paya
muri kuugura. Pamakaugura makanditaurira imimi kuti tinoenda kuma workshops ezveminda izvi. Mese mamurugara muno muri konzera soil erosion. Ndiri kuzama kuprotecta kuti no inini for 27 years ndagara panapa. Ndandiri kuremekedza mugano uyu. Zviro zvamakuya kogura apa ndokakona kega kandatosarawo nako kane tumiti. Ndochizodiniwo inini. Mangu ndituma kubaka because ndicharamba ndiri kupindamo marondo oramba ari kundimangarira. Ndobva ndango zonzi saina yapa saina yapa. Ndobva ndango saina ndana torai. Ndo maperera yakadini ayakaita. Apa pataenda apa. Ndo matsanangura ndandiri kuita pataenda apa. Ndone vana Raymond vaya. Raymond Samanga vakarora kwa Bingandadi. Moffat Samanga vakarora kwa Bingandadi. Uyu mai vake Mkunda Bingandadi. Ndobva ndachitoona manje paya kuti vakatomuti wakapusa patakatogura ipapapo ungade vakatoisa waya wakatongeze munhu badi unongezana sorry wakapusa dai wakatoisa waya nenhingirikini ndobva ndachitoona kuti vanhu ava pavari kuti tiri kuya kumunda still hapana zviri kuchinja ndichangoramba ndiri ngori mudambudziko namarondo ndo pandakati rega ndiende kwamambo ndinomhangana nyaya yangu ndokutaura kwangu. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedara ramambo mutasa. Zvitso zvandiri zvechokwadi. Zvese ndataura ndezvechokwadi. Ndikanyamba chabatwa nemhosva. Ndikanyamba ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro itanga mberi. Nababa Maringeti isusu vana baba takauya 1984 sogara vanhu Betiri. Va 1984 kusvika pakazogara avo pakazogara 2000 ndopakazotanga kuvaka baba akasiya atipa mapeko kuti iwochagara nyaya yewaya yaatuta 1984 waya dzakanga dzichitotsa yakarasvika kuti mwana wababa kuita kuti chisosera mombe tisikatiri kumagumo kwakusina mwari vanhu vatakasvika vari panharaunda ipapo tisazengeni namarodza nastole napingandadi saka vana pingandadi ndovakazotove manext door edu taakumusoro wekuti hakuchagari vanhu inzvimbo yenational park saka takanzi musazoteme miti yemunational park muchitema rusosa rwenyu temai muyadhi mwenyu muchisosera yadhi yenyu musazoteme kunze munosungwa tikaita saizvozvo saka pakazouyawo avo takagara pasina ari kusvika ipiwa panzvimbo iyoyo isingashandi saka ndakazoona wakwadza kudhuze newaya kubva kumba kwawakajamba pawakajamba kwakweko kwadza mudhuze newaya chinzvimbo chidiki kudai pendakazviona ndakaenda kodaidza mukoma ndikati mukoma uye muonewo zviri panapa mukoma akauya kati ngatiende pamba pawo tobvunze takaenda gogoi saapindai baba varipo here baba hapana takana wauya muzoti wana samarondo mbosvika pano zvakanaka hatina kumeziyazi yavo akanzwa mumwe mwana akadaidza baba mukuru akadaira vari mumba ukanzi vari kudei mukoma mazvenzwa munhu aripo pamba asi petasvika haana kubuda toita sei handikuma pandoda shama tingapedza nguva yakawanda sei ini ndoinoda zvinhu zvokuti izvi ataurawo zvinzwa handiri ndazvinzwa mukaenda kudara kwasamanga handiri ndazwa kuti nenge makaenda matare akusvika matatu ndizvozvo handiti so my worry now ndeyekuti dare 1 harirambi richientertaina the same case katatu handizvo ndizvozvo kana dare rino iri headman atadza nyaya anoikwidza kuna mama kana munhu asina kufara nezvataurwa naheadman anoapila against that decision ende dare raanoapila kwariri nderamama the same applies kunoku munhu asakafara futi anokwanisa kuenda kwaikoti anditi so the same court cannot act again as an appeal court azviitiwa handizvo ndo nyaya yangu yekutanga yechipiri ndeyekuti I cannot change a decision that was made nemunhu akanga aripo before inini because chaakufanira kuitwa ipapo
is to appeal against that decision kuchienda kwe court of appeal. Titesi nyaya hairambi ichidzoka muchi ndiri kuda inini kuti kana papiwa decision necourt panonyorwa LC form pane paine verdict yekutora kuti nyaya itatonga taona zvakati abatwa nemhosva ndinenge anditi awina ndinenge saka mutongo uri kuti zvakati. Can I have those? Nepepa here. Ndina mapepa payakatongwa na Lloyd I want the paper, payakatongwa futi nearipo I want the paper, payakatongwa kechitu na Lloyd I want the papers. Dauti ndione mapapers yokuti verdict yanga ichinywa yanga chiti chii, because chinoitika ndechekuti there are two things. Headman akatonga, it's either I uphold decision yani ya headman kana nyaya yakatongwa zvakadi zvakanaka, kana kuti ndinoichinjinudzwa kuimisikidza zvakadi zvakanaka kana isina kumira zvakadi zvakanaka. So kana makabva kudarira headman imimi ndiri kuda chinondirakidza kuti decision yakapiwa kwa headman bepa racho iri ndoriwerenga ndoona kuti zviri kuti chii, because kana musinaka zvese zvamuita ihese hakuna hapana pandiri kuona ba kuti ichi chirapa, because even nhasi unonyamuka toda kuenda kukoti anditi to appeal against that decision. What do you use? Kana usina written document, you have got no written document, saka uri unoshandisa chii to appeal against the given decision? Taura tisi padare rekutanga rasabhuku sabhuku haatongi nyaya, sabhuku anoyananisa. The first court muZimbabwe, primary court rinopresidwa over na headman naishe. The second court community court inopresidwa over neni na mama. Saka ya sabhuku is out kuyananisa. Sabhuku akatadza kuyananisa anobva ipfudza yoita an issue court yani first court primary court yaishe. Saka ndiruda chinyorwa chamakapiwa pamakatanga kuenda kudarira ishe kuti zvakanzi chii. Taura tiso tangamire ndauya nasabhuku wacho ipepa handisi kuda munhu bandiri kuda pepa. hatina pepa retanaro saka manga muchitongei akasimuka padare risati rapera kuzomhanga rapona. It was supposed to be written papepa kuti kwazopiwa default judgment, because munhu asumuka tiri pakati pedare. So zvauri nditaura ihese ko akati ndinombosumuka ndiri kuzviona papi pandichati ndichamusunga napo ati dare ranga risati rapera kwatara ndati inini zvauri kutaura izvozvo ndozviona papi pazvakanyorwa. It's your word against his word. So I cannot make a decision based on hearsay. Uri kutaura zvako iwe uye akutaura zvake, saka wanichati ari correct ndiani? Right, iyi nyaya yevarume ngaiende painspection idzoke next court, inspection in local. Because kana pasina any document, pasina chinhu, it means nyaya ina kutongwa. Ende sabhuku ye musuri kuya team inspection, sabhuku anofanira kunge aripo. Uchinjwa sei boundary? And the boundary, how come with the same boundary nochinjwa katatu? Uchinjwa katatu munhu wacho akambopuwa pasi. Ishe apinda ari kuya ne boundary rake. Ishe apinda uya ne boundary rake. Sabhuku anga aripo une boundary rake. Munhu wacho ugari. Andizomukona. So isusu hatitongi nyaya idzodzo, toda kutonga nyaya dzirichi kuti nyaya inofanira kuita fair to everyone. Yeah, sure. And kana taona kuti nyaya ikai mese hamuna chamunotoziva, then you have to reach a compromise. And we have to reach a compromise kuti kana if there is need yekuti mugano iwo uitwe redefined again, ugadzirwe futi panyowani, mugano iwo unonogadzirwa futi panyowani, usingafevhi munhu kana uyu. Because already ndatozwa ikesi yataura futi yekuti dare racho raisherese ndoana Pinga Daddy wega, wakwambo wanambuya nanatezvarawa ndivo vari dare. Saka pakadaro kana maziva kuti mune nyaya yakadaro riri dare,
anditi you will case yourself. Wanabinga dad weva nonga tuta binga dad aiwa isusu tine chekuita nemukwasha wedu mudari umatidi atibiri ishe shagai wangu wano nodini wamuita niye kana kuti transfer kubva kwa Samanga yoiswa kwa Mandeya kana kwa Sahumani andizo kana kwa Zindi yonotongwa kupi ikoko aitongwi nenyaya yamunyaza zoti ini zvakafanana kuti ndikatonga tezvara wangu ere ndikatonga maini wangu kana ambuya wangu azviiti ndinopa umwe mambo odini wotongawo ndozviri fair izvozvo andizvo kukana kwese kunozi Majesty Nhingi azvirikesa kubva panyaya yanhingi is because ane interest in that case andizvo saka hazvibvumirwi pamutemo kana watoona ndo zviripo zvibvise mukati mechi ndiwo kuti nyaya inzi paita justice. And the fact that this case yakaitwa katatu asi hapana kana paper to show kuti nyaya yakapindwa katatu. Then consider the makore etu kuti wanezwa kuti 1984 2000 that's more than 30 years ago. Anditi vamwe vanhu vakatofa vangatori mudare wacho kwanodarira kutochinja kuti rekutanga vanhu vacho iswa vakatofa masara 1 rechitu rikapinda ishe wacho angaripo akatofawo nedare rake rikapera kukaiwawo ishe woisawo rimwe dare rake wobva afa futi nedare rake kobva kwaiwa umwe ishewo wanewo dare rake nyowani asi pane pepa iri rikuratidza anything. There is no paper. Nyaya ingaitangwe panyowani inspection in local next court date wodzoka court then ndikazise nyaya iyo.